Asuna takabata nhorondo yomwe muimbi wempenyu ari muno muZimbabwe vanhu waifu kutata asisi Bwanji bwana wanga Jonas Kasamba apachitungwiza hapo kama wose kwa ntoka urendo wa mfumu wanga niyo Nyazanda azikenda bwanji kumeko kama wose kwa ntoka Wilson Adimeka bwanji bwana wanga Marizani pa Jombo, Marizani Dixon, Peter Nyerezi, wasira bwanji bwana wanga, Tensa Tsulungu kwa Matola ku Jombo. Wose kwa mtoka John Boxer, Pastoriza. Jama itino, muri bwanji.
na chikuni wasera bwino Matthew Kaunda tozitare kuzvarwa rekuberekwa asi vakawanda vanobiziva saMateo pabasa rangu rekuimba. Zvinofadza chose nguva Mateo vazhinji ndozvati pavangatokachamidzika kuti ndiava aiwa saka nguva Mateo imboti iturudwe stanzi imwe chete vaza kuti aiwa ndimi kuburikidza nehuro yenyu ndimboedza pamwe zvichirimo. Kana zuva riya rorereka uya mdiwa mujinga regomo pamuhacha uya aiwa zvinofadza chose amara vacha ndofunga mangozunziwa mika kuti ndiwo vakatovera kambo kakambonetsa nanhasi uno kachiri kufarirwa nevazhinji kanonziko pamuhacha kambo kerudo. Aiti nguva Mateo imimi makaberekwa gore ripi musi wani uyezve makaberekerwa kupi mukakurira kupi? ini ndakaberekerwa gore ra1969 musi wa10 April kumasvingo kuMorgenstern Hospital. kureva kuti baba namai vaigara kumasvingo ikoko? Ndizvozvo. In fact baba vangu ndovaishanda kumasvingo hotera vaishanda muhotera ipapo panguva iyoyo. Handitika ndopakasanganawo namai vangu vakazoberekwa. Aiwa zvinofadza chose. Aiti imimi baba vainzani saravo? Baba vangu vainzwa Bernard Kaunda. Bernard Kaunda kumusha kwaunde kupi? Kumusha kuShurugwi kwaNhema. Asi dzinza kwarinobva? Dzinza redu rinobva kuMalawi kuta Ngata Bay. Ndokwabva sekuru. In fact sekuru vangu vakatobva netsoka vachifamba nenjanji. Ndakanzwa tanzi 1924 vachifamba netsoka. Saka vakazouya kunoko vakazonopfuurira kuzonogara kuShuruguku vachishanda nurse orderly. Panguva iyo sezvo basa ravo ranga risingaitwi nevanhu vatema vakawanda, saka vaitoonekwa sadoctor sachiremba panguva iyo, saka vaitobatsira vanhu vakawanda panharaunda iyo kwaNhema ikoko. Chipatara chachiri chemission missionary chaichi chevarungu asi vakatozopedzisira vakutorapa vari pamba chaipo. kureva kuti vanhu vemunharaunda vatema vese vanhu vechitema vese vanga vakutoona zviri nyore kuenda kuna sekuru. Ndizvozvo chaizvo. Ndinorangarira ndiri mudiki kuti nguva yese pataienda paholiday kunovashanyira taiti kana uchitosvika ubva utobayiwa injection kunanzi mwana wangu unofanira kuva wakasimba, saka taitounzi mainjection. Kana takutoenda futi onzi kana makudzokera iko kutauni mutombonzi mainjection. Saka ndakazati katokuona sekuru chete injection. Saka imimi mwana wese anokura achitya injection. Hazvaizokuita here kuti ndiri kwasekuru handisi kuenda? Takazoenda nokuzotojaira chaiko kuti waitozati katokuita every holiday chete injection. Aiwa pari kunzisika ipapo. Right. Ngoma Kaunda amai vainziani? Mai vangu vainzi Alice Kamurai. Ndekupa kumushaka wamai? Kumasvingo as well. Kugokomere. Ndoko wakasangana namudhara ikoko. Aiwa pari kunzisika ipapo. So vabereki vese vachiripo here? Unfortunately vese vakashaya. Tine urombo. Baba ndo vakatanga kushaya ndichiri nemakore 8.
saka yandinyanya kuziva ngabongo chiso cha baba asi ndongoziva ngozi ndoyo ukangozishoma asi mai wakazoshayiwa 2005 anditika mai wakashayikira kupi mai wakashayikira varituwa kuchipatara parenyatwa mukavaviga kumasungeko avakavigwa kwachota anditika ko baba wakashayikira kupi baba wakashayikira muno Marare asi vakazonaviga kwaNemako anditika pesi baba vaishanda kupi baba vangu vaishanda kuFounders Building Society vanga vari an accountant Founders Building Society yenzwa kusina asi angatiwa Building Society angatiwa muna First na kutarange Golden Avenue kurauti mimba makazvarirwa kumasvingo mama aenda kwana sekuru baba vaberekwa baba vana amai vachigara kuno kana kuti vaitogara ikoko kumasvingo vaishanda kupi pavaigara ikoko sezvandatauri pamasvingo hotel baba vaishavamboshanda pamasvingo hotel vasati vazoya kuno right makabara muri wangane mburi mene 36 vakomana 5 musikana 1 mungawadomene mazita pana Bernard mukuru pana Munyaradzi pana Esther ndianzo dzedu 1 iyoyo poita inini poita Elmon pozita Akim vese varipo vakuru ava Bernard Munyaradzi naEsther akuzisina tangosara tiri vatatu anditika aiwa tine urombo chose mavanzwapoka ndomukoma Matthew Kaunda Matthew and friends hanzi muimbi uyu mupenyu hey nhoroondo idzi dzakanaka chokwadi maita zvenyu national driver keep it up the job machuma Susan Nenonzi paHillside Nursery Park apo vafarira vatoshamisika ona iwo kunzwa kuti Matthew Kaunda mupenyu right regai tinzwa pa mukoma Mateo kuti iwo vakafunda kupi koro ndakatangira kuKambuzuma kuOdzanai primary angari gore ripi kamuchitondera 76 ikoya saka ndakaita up to grade 4 ipapo tikazotama takugara kuMablelane saka kuMablelane ndanchinda kuHake Park Primary School kuzopedzawo ipapo ndikazoenda kuPrince Edward School saka nguva yese ndopanga ndichiitawo zvemusic pano neapo but mukana yacho kunyasoita music full time panga pasinapo right ku Prince Edward makanosvika form 4 anditika hamunazopfuurira mberi handina ndakazongoita hangu private studies angu anditika right zvemimhanzi zvakatangira papi chaipo kuti muti ndakutanga apa zvakatanga muri kuprimary here kana kuti maakusekendari sekutaura kwandaita kuti kuchikoro chaiko kubva kuprimary ndaifarira zvemimhanzi ndaitotova member yepercussion band ndichiri grade 1 chaiyo asi kuti ndizopfuurira kuzoita zvekuti player mainstruments odeva handina kuwana mukana until ndazoti kusekondary ndakatomboda kuti tanga kaband neshamwari dzangu ndiri form 2 form 3 akana kuzobudira ndi pa Prince Edward pambasati pane chikoro chemusic sezvo zvava mazuva ano saka takatozosplita hedu but nekufamba kwenguva manje ndatozotanga kuzoshanda ndakazotanga kuzotsvagawo vamwe kuzoita music now anditika right panguva iyoyo imimi makasiyana na baba vakatisiya muchiri kuma8 years uko anga kumira nemi manje semubereka apa aisponsor imi kuti mukwanise kuenda kuchikoro makasvika apo ndiani ndimai vedu mai vedu vakashanda zvakaoma vanga riri soja vanga vari soja uto chaivo vairwira vakarwa mukarangarira kuti vana 6 vachititarisira tese tichienda kuchikoro vachimhanya vakatanga vachitoita zvemadhoiri vachiita madhoiri vachiruka majuzi vachifamba mutauni vachitengesa vakashanda zvakaoma but vakomana vakaenda kusekendari tese hapana asina kuenda kuchikoro chaida
mumwe nemunhu aizokundikana wega but otherwise Mchembere akaita zvese vakaita zvese zvavaikwanisa. aiwa tinofara chose tinopa kutenda zvikuru kuti aiwa ka Mchembere vane chavakaita. Saka ivo Mchembere vaiona imi muchiita zvemimhanzi vaizviona vaizvitambira sei? Pakutanga vanga vasingazvifariri ndochokwadi ichocho anzichi nekuda kwezvagara vichifungwa nevanhu nekuda kwemamusicians kuti chi munoziva kuti nyaya dzemumhanzi dzagara chitarisirwa pasi. Vanhu vanongoona vanhu vemusic sevanhu vanongodhakwa vanoita unzenza urombe. Saka nokuda kwaizvozvo vakatanga vasingafariri. Asiwo nokuda kwekuti indakazorambawo ndichiedza kuda kupruvawo wrong kuti ano hazvisiri izvo. Nekufamba kungoyawo pandakazotangawo kuzoitawo mhanzi yangu ndazobuditsawo manje ndakatozoona vachisapota kuzosvika pandakazotanga kuzoitawo show I think paHaifa tisitanga tiri band rekutanga ma20 friends kuti vapuwo segment yavo yekuti vanotoitawo pamberi pevanhu. ivango varipo ipamusi iwoyo. Mchembere makavaprova wrong nekuda kwekuti pamaita music yacho mabhuku kwairohwo airohwa nekuti chaita kuti vagumbuke nhau yekuti handisona kuti zviite zvivhiringidze kuchikoro izvozvo. aiwa pari kunzika. Saka mafamba imimi makusekendary maunganidzana makudaita kabendi kenyu because paPrince Edward ndepe magitarika futi panguva iyoyo yatanga tiripo panga pasati patombova nechikoro kana pfungwa yacho yekutanzi paimbova nechikoro panga pasati nokuti pandakapedza chikoro ndatozoshanda ndopandakazowana mukana wekuti ndishande nevamwe kuzotanga kuzoita serious nezvemusic. Asi pachikoro paPrince Edward pamba pasina mukana wacho. asi music yange yakutoitwa here yange isati zvakatozoya mashure izvi. Saka igore ripi ramakapedza form 4 paPrince Edward? 1988. mavanzwapo kamukoma Matthew Kaunda vakapedza chikoro 1988 paPrince Edward. Aisiko zvinhu zvipi makore ekuzvarwa semunhu wa16 aniko zvinhu zvavanenge vane 56 years aiwa kuchengetwa kana Mwari uko. Zvikanzi mukoma waMari maita basa chose maunza muimbi wedu takutofunga kuti pamwe apera pendi ndini ndofeni Nyagumbo wekuEpworth Kedishi yayo apera pendi nekuti asati amborilisa agarisa asati amborilisa saka atopera pendi Matthew Kaunda pamwe akadzoka apa ndopatingati aiwa ndofunga akazopendeka. aiwa zvinofadza chose hanzi nakandichaya kubhangeti hanzi vane ukama here naseEzraudo kufanana kwemazita chese asi mangonzwa mega kuti ndo matera njanji mamwe chete nzira ndo imwe chete. Isusu kwedu zvikadaro munenge muri mabrothers munenge muri hama nehama. Tinotenda nekufukunura kwamunoita vamwe vaimbi mukoma waMari. Pamwe pacho tinenge takutofunga kuti pamwe ningi naningi vakatorwa nenguva ini ngoni dzeshe tsatsa ndiri paziko pamupfubvu. Sangane unofunga se vanhu wanikwaiko kudombochawa ndokwavarika ndokwavakugara mukoma Matthew Kaunda apamuacha unofunga ikumudiwa kutiti sangane unofunga se mudiwa uya malawe uya chenai
mujinga regomo pamuhasha uya uya danyore tsamba mudiwa kuti uzvizive ndinoda kutaura newe nai ndinoda kukuona pamuhacha nasi Ndinogona say ndiuye uya mudiwa say tizanga ndati uya uya Ndinogona say ndiuye usandinyepere say tizanga kana zuva riya rorereka uya uya mbiwa mujinga regomo pamuhasha uya uya Ndinogona say ndiuye oda kukuona say tizanga ndokambo kakanetsa kambo kakashungurudza nasi kanofarwa nevari zhinji kunyanya vari murudo say tizanga kanonziko pamuhacha kana zuva riya ndokakabva kasumudza levoka ramukoma Matthew Kaunda and friends pamuhacha pamuhasha uya uya tinoti nechirongwa chenyu chikudze zvakawanda mwari ngaakuitire nyasha the gambler akuchinoi Ndinogona say ndiuye Ndinogona say tizanga ndofika kuma-90s uku pakati aiwa ndotodzoka kumashure ndikadzoka kumashure mbichana ndakatanga ndiri ndega ndichida kutiraya kuti ndinotanga kushanda nani saka ndakatomboaprocha vanhu vakaita sana Clancy Mbirimi veharare mambozvai vandibatsira zvikuru sa nekuti pandakaona naye ndo pandakatanga kuziva nemusikana ainzi Alice Mutwalo. Saka Alice Mutwalo yanga achitoita project yakanga ida kuti rekodwa album yake. Ari kupa Alice Mutwalo izvo. Ini ndakanzoti ari ku South Africa. Achiri mumusic. Ndandifunge izvo. Saka Alice akambo akatendawo kuti anogonawo kushanda nini. Ndiakandipawo mukana kuti ndigone kutanga kunyora music. Ndichishanda naye ndichibatsirwawo na Clancy. Saka vachikuonesa kuti zvinoitwa so. Iye aitoda kubatsirwa nokuti inenge andinoitawo nemusic yangu ndakanyora nechigare. Saka takaita mukana wekuenda kuna Elton Edwards. Ndifunga makambonzwawo nezvake. Elton Edwards akamboitawo mukurumbira makore apfuura iwaya. Saka takaenda kustudio kwake tikambotoedza kumboitawo mamwe masongs asi ipapo hazvina kubudirira. Asi takazoenda kune umwe atoti Baba D kana makazoona pama-albums angu ndakaita akawanda pamba naproducer inzi Baba D. Saka Baba D ndakatanga kurekoda Alice panotova nesong yanandanyora inini inonzi Utopia. Ndakazoitawo gari. Saka takatikwanisa kurekoda ipapo. Baba D nekunzwa kwakaita kushanda kwatakaita nepane album ya Alice wakafarira manzi yangu nemaimbiro andaitawo. Wakati ndoda kutoitawo album newe togona kubatana togona kuita album. Saka ranga riri gore ra 95. Saka ndo pandakazokwanisa kuita song inonzi watoda rugare. Wachirongoro kareba Mr. Rapson. Inokuti zvanga zvisiri nyore kuti nditombotokwanisa kupinda mustudio wacho.
saka ndataura kuti ndakaenda kuna Cleanse ndeumwe wakandibatsira, even Kelly Rusike ndeumwe wakandibatsirawo zvakare. Kelly Rusike ndakazototi-introduce kuti ndizoenda kuStarbright, asi pakati apa ndakatombokwanisa kuenda kune vanhu vakaita sana Fortune Mparisa ndanga ritova time yanga ndova nemasongs avo nakanda matombo kana matombo ayo ngachitori, saka ndakatongonzwawo kuti anogonawo kundibatsira. Ndinoyeuka ndichienda paflat yaigara ndikanoswawo ndichitomaapproacha ndichitogogodzawo kuti ndinoda kubatsirwawo. Saka ndinoyeuka musi weyo pandakasvikapo kuti zvakandibata nokuti akataura neni ari pawindow akanzwa kundobva avhura window repabathroom pake akati ndiani akati ndiani ndanditomutsanangurira kuti ndiri Matthew Kaunda ndiri kutsvagawo yanondibatsirawo pamhanzi, ndakanzwa kuti mugona kundibatsirawo. Saka ndingotaura kungoti panongodiwa mari yakadai zvimwe zvacho zvongoti nepawindo haana mboda kuvhura dho kuti mupinde mumba hatinambotaura zvakambonyanya kuwanda zvaya zvingova zvakangorekera panyaya kuti panotodiwa mari kuti uite. Saka ndangonzisawo kuti pamwewo semunhu anga asina chinhu chokutaridzawo nekuti chekubato vanongoti vanongopfuurira. Saka ndipo tozojamba manje kusuka pana Alice manje. Alice ndakazosangana naye kuna Cleanse kuyawo atoendawo achitofambira da kubatsirawo naCleanse. Saka Mr. Cleanse mbirimi wando wakazonditujuza kunawo wachitomubatsirawo paalbum yake. Ini kuzobatsirawo kwandaitowo ipapapo Mr. Kelly Rusike manje ndo wakazondidaidza kuti pane program talent show yatanga inonzi Starbright. Saka kana uchida unogona kubatanidzawo mairo wotaridzawo talent yako une mukana wekuzoexposawo kuti vanogona kuwana kuzokubatsira kana kuti unogona kuzotangawo band. Saka mukana wakanaka kuti ugona kushandisa. Saka ndakangotorawo mukana wacho ndikanojoinawo paStarbright pacho ndikatopindawo preliminaries acho ndikapindawo masemifinals ndikatosvika kumafinals. Saka imi kuma preliminary makatanga neipi? Ndakachuza song ya Johnny Gill. Ichiripo pa YouTube. Put on your red dress and slip on your high heels and summon that sweet perfume. It sure smells good on you. Slide on your lipstick and let all your hair down. 'Cause baby, when you get through, I wanna show you. It was my. Iripo pa YouTube la. Iripo. Ndo mairo wa preliminary. Zaichisa. Asa ndienda na maka out class o. Was kutumende ku next stage pana mbakatorowa. Nakuti ma recordings aichadi tukakupockets. Saka taitwa mu studio iri live band. Mr. Kelly Rusike ndaito kutungamirira. Saka waibva wataura kuti ndikuda kuti imba song yangu yakadai kana uchiziya ubva watotanga kuiridza. Saka I remember tichingotanga kuimba kudayo takangoimba throughout yese ndisina kumboita kana mistake kupedza ende varume vakabva vatoshoka tatingoti ndiye munhu wacho saka indanza kutofunga ndaitoti apa ndakanganisa kana but iwe wakatofara zvokuti ukatiusika kaniyo yaijazva panguva yepapa nani vakawanda. I remember especially ndikubvira pa preliminary pa first appearance yenyu ndipo ndakatomboona Fred enzaniwo Fortune Mparisa anga aripo but I think anga tupoma kuma semifinals panga pana mazita chao ndibudo ndova mazo maselector kuenda ku next stage. Next stage makanopinda ne same song iyo.
saka time yo maybe kuti pamba tinopfana tudiki tonga chito rap music saka nokuda pamwe kuti vangora vapfani here ndangozoti ndakazoita number 4 hangu ipapo asi ndanga ndeshungu kuda kuti ndiite number 1 ipapo kuti saka pamakazoenda kufinal pafinal ndipandikuti pafinal ndo pandakazoita number 4 anditika right kufinal uko manosangana futi nana Fortune waye vari majaji vakakutambira sei vakakuyeuka here kuti ndime here ngoma kaunda makamboya pepe mukatawana nepa window akatofara zvikuru saka sikuona kuti mukomana aneshungu akakayeuka here kuti ndiye akambowerope akazviyeuka zvika takatotaura tese akatofara ramba wakadaro ramba wakashinga ramba wakadaro so apa manje aiona kuti anga akuziva kuti akutaura nemunhu manje ndozikaona munhu akutaura nasvika ekuti anzi ramba wakadaro ramba wakashinga akuzora kuti ndikutaura nechi ande muri kwezitapepa akavhura window akaringoti mire umwe munhu ari kungodarika zvinoitika zvinowanika asi ndopasaba ndopandakatisangana namukoma Albert Nyati mukoma Albert Nyati vakafarirawo zvanga ndichiita uye vakazondiinvite kuti ndibatanidzwewo paalbum vanga vada kutoita album yavo yaSenzeni naye mukatochatikidza paSenzeni nandiripo ndakakwanisa kuzosanganawo nana paSenzeni pamaketa mabacking vocals nani ndipo paya pambana Gcina Muzi Mangena uyo wekuzoimba Tombofara waye pampana Prudence Katumeni panga pana na Changi Changi ya South Africa Tamsang vanga wakawanda mwakatozopinda ku zvinhu theatre and whatever saka pakasangana masters vanhu even kana Jays Marabini anga aripo kuti mwana futi paSenzeni video aripo saka mama kaunganidzwa pa sabra yakabatsira zvikuru sekuti yakandikurudzira hanzi namukoma Matthew Kaunda hanzi Pastor Albright ndo kwandakabva ndo kwandakaburwa ndo kwandakabikwa ini ndo kwandakanyururwa hanzi ndakatanga kurowa kambo kanonzi mai ka John Gio reketi mbokanzo kambo kacho your nightgown, step in our bedroom. First I wanna take some time, I just wanna look at you. Girl, you are so fine, I can't believe my eyes. And all that I wanna do, I wanna make love to you. Tonight will be a special night, a minute more.
ndo kambo kakavapinza mustaira aka mukoma Matthew Kaunda avatiri kukurukura nawo nhasi uno mugamba remumanzi gamba redu repanotona repa dombo shawa paka vamushamarariyo vanogona basa weodhani vaimbi tinonyeperana tichiti vakafa ivo vari vapenyu. Ndafara chaizvo kunzwa kuti Matthew Kaunda mupenyu ndimai mhofu ari pabudiriro tuwako apa mwacha yakanetsa kuAustralia apa neumwe muchato so ndafara kunzwa nhoroondo yamukoma Kaunda vaigona kuimba chose izvezvi vave kufarira kuimbira Jehovah's Witness. Very good guy inogara tose kuno kudomboshayana Dini Christopher Ruponga padomboshawa showground apo ndokambo kubva kuna John Gill anzi mai ndo kakavapinza mustaira ati mukoma akavapa confidence kuti inini ka I can do it, I can execute, I can sing, I can shout sure. aiwa unozonepa kale aregati purire mberi nayo nhoroondo kuti ini zvandakaita ndakaona kuti andokwanisa kuzoita ndokwanisa kupfuura zvakandipa shungu. Saka pandakazowana opportunity yekuzoshanda naAlice uye pandakazosangana naBaba D uyu zvakabva ndanga ndaane shungu manje kuti aiwa ndinokwanisa kutopfuura malevels. Saka pandakazowana mukana wekuti ndizorekodhawo zvangu manje makamboenda here ndapi mastudios amakatanga kuapproach kuti ndakuda kuita manje serious zvamambotaura chaita mbopfuura mumachapters ipapo paive pekutsvaga paipe ndakatobenda kunana handizive kana chikwanisa kutaura kugrama panguva iyoyo handiziva hangu kuti mazuva ano zvakamira sei. Panguva iyoyo waitokurudzirwa kunzi unofanira kusounda like ningi, kana usingasound like ningi kana ningi havagoni kushanda newe. Kuti uone record deal waitofanira kutoteedzera vamwe wanga watobudirira kare. Saka inini zvaindonetsa kuti kana uri artist unofanira kubudisa zvauri iwewe, nokuti music atinge tiimba yakawanda ine chekuita nemaonero aunoita zvinhu nemaexperiences ako. Saka expression yako yauri kubuditsa iwo. Saka kana munhu akazona zichiteedzera ningi manje zvinonetsa kubuditsa zvaunongoda kubuditsa chaizvo. Ende iwe wakatora nguva uchiriyesa une direction yakadai urozongonochinjiswa palast minute ipapo manje. Ini ndobhilivha kuti artika inofanira kubudisa iwewe nemaonero ako nemanzwiro ako, kwete kukopa. Kana wakopa haichava ati. Saka unosenzisa pfungwa unongosina kushandisa pfungwa. Neshoko rayo kunzi creativity, kuvamba zvako paipe panotoda kuti iwe ushande nesimba uchibudisa zvauri iwewe, kwete kutividzira mumwe munhu. Saka marecord deals waya haana kundiitira zvakanaka. makabva mangosiya? Ndakabva ndasiya. Saka ndakangoramba zvakatitora nguva kuti ndizokwanisa kuzorekodha zvangu, asi ndinotenda Mwari kuti zvakabudira. Makazoenda kustudio ipi yakazokubatsirai kuti mukwanise? Yangaitwa home studio yandotaura kuti yaBaba D. Ndo wakabva wati uya timbotry. Saka first composition watoda rugare tanga watozivana. Imbotirera yakapela achitenzo mukoma. Waifungidzira kuti zvese zvichanaka, akutoshingirira kuti I'll never suffer, asi upenyu imindupindu hauna
zvacha sakatererawo chinona zvisati zvashata unoitei unofungei unotembeiko kuda kumona iro sadza risati rakwata watoda rugare tanga watuziva nhamo watoda rugare wafunga rugare watoda rugare tanga watuziva nhamo Aba kambaka ndozoti kana vese vakateerera hapana anopokana nako kuti kambo ikaka kakapisa ende kakatambirwa zvinhu zvinofadza kuti kunzwa kuti first composition yako yobva yasvika ichipinda muvanhu ichitambirwa iwe uchimbotarisa kwawakabva nako kuti anga ari makwikwi aiwa tinozvikudza chose kuti aiwa maangopinda nekutambirwa saka ipapo maishanda nani tingati bhendi ranga rapo here pane vamwe vamakashanda navo here kana kuti apa makangoenda mega zvikanoita kustudio panga pasati pavane vakawanda sezvandataura kuti Alice uyu mutwalo ndiangaripo ndiakandibatsira kuti ndizoonana baba D saka mustudio mutanga ichikoshanda nababa D na Alice pekutanga mukatoona mavhokals akawanda tachingoita tiri nguva 2 first album yangu iyo yese the majority of mavhokals acho ndandikuita tiri 2 naAlice so kureva kuti maita zvokugadzirwa mabhiti kana pava nelive band kana paitirwa malive instruments yanga iri digital studio saka mainstruments aingogadzirwa imo mabhitsimo wasira seko TK shingi chinyang'anya apa Gaza ipapo ndo kamba kana ziko waenda Matthew Kaunda Mateo a minute past 11 apa national kunanisha driver kama gamba ratakabata nasu uno mudariro kama pagamba remma ndi Mateo Matthew Kaunda Matthew and friends mukoma umali ndatadza kurara wandifungisa kure murume uyu mupenyu kokuti zii makarega zvekuimba here mukoma Matthew Kaunda dzokai mundima ndini Galuza James ndiri pasongwa kuwange vaimbi vakanetsa kuma 90s ivava ndonzi Bamakido Christopher Chamkande paStone Ridge wedwe long time koma Mateo Kaunda ndonzi mainyariri ndiri kuwange aiwa ndichataura navo ndichakupai namba dzavo mukurukire navo muvabvunze ivo zviri kumwoyo kwenyu nekuti zvimwe zvacho panapa vakaramba kuzvitaura chimwe chakandiinspire kuti ndizonyora song iyoyi ndaibva kuMeburain netsoka ndichifamba ndichienda kuBelvedere ndokwaigara Alice tichigara pasi tichinyora masongs uye tichiweka on mamelodies acho kakawanda kacho ndaitozofamba futi ndozoenda mutown netsoka futi ndozonoona baba D
ari kubasa kwakewo kana apedza basa tozoenda kustudio manje tozonorekoda then up to kana kusvika ma9 o'clock tozodzoka ndozodzokera kumibhora ino 9 o'clock dzenguva dzemanheru. saka pakudzoka ndaiva nechokwadi kuti ndaane mari yetransport kudzokesa ku ndokuti mukwanise kusvika kumanheru. yes kana zvisina kumira mushe kwakutotanga kutochama nguva ichiripo pano pakaoma. saka chipo chekuti maibva kumebhorini kuenda kunorekota kutauni netsoka. yes ya pakaipa watoda rugare tanga agari makwikwi. So damba rekutanga rarohwa kavatoita nevidhio mva mairohwa nevhidhio. Vidhio yakabuda maabudisa imwe chete yanga iri vidhio anditika right. Yakatambirwa sei album rekutanga? ini ndakatoshamisika nokuti pandakaitora ka isi taifara patakaipedza isongo iyo taifara nokuti takati ngoti pane chimwe chuna. Saka pandakaitora tikaenda naye kupokidzi uku tikatopa DJ American anga ari kudzi marudza. Saka paakaiteerera kuti panguva yezvanga zviri nyore ngosvika uno kuti ndoda kuonawo DJ ubva undosvika ubva utopinda mubooth kana ari mustudio wautopinda imomo. Saka ambotanga aiteerera asati aiplaya zvake apa afarira. Saka takutoenda kumba manje ndamusiyira isong yange achiri makaseti. Saka tikazoti takuteerera muredhiyo manje tikazi inzwai kakaburwa kalatest kaplayiwa ichingopera bhadzokorora nganzi zvinhu zvakanaka zvofana kudzokororwa bhadzokororwa. Saka upenyu hwangu wangubva ngoerekana wachinja. Ndakatanga kunzwa vanhu vakawanda vakutanga kunditsvaga. Pasina wiki ndakatoinvitwa kunzi nditouya for interview kuZTV. Pane yainzi morning show yaitwa so. Saka ndatoenda ikokoko. Ndikutonzwa ipapo ndikutonzwa mafone calls wanzanzi panoitwa nemayors Christmas chef and iri kuitwa kupera kwegore. Wasarudzwa ndanzi kutotanga kuvhura iwewe nesong yako chii shomba mamusati mambo machiita handisana mbochiita handina bend komana. Saka paityisa nokuti ndakatombotanga nafunga kaviri kuti ndoenda here kana kuti asi ndakangozoita ushingi ndikabva nokuti National FM. You know exactly where I'm coming from. My mind
Africa, hey. We have it brought over the African sing. Assemble Africa, boy. Assemble Africa, hey. Sing song, we sing. Sing song, we sing. Sing song, we sing. Sing song, we sing. Assemble, assemble, assemble Africa. Let's save our Africa. Come save our Africa. Assemble, assemble, assemble Africa. Let's save our motherland. Come save our motherland. Assemble, assemble, assemble Africa. Let's save our Africa. Come save our Africa. Assemble, assemble, assemble Africa. Let's save our motherland. Come save our motherland. Assemble, assemble, assemble Africa. Let's save our Africa. Come save our Africa. Assemble, assemble, assemble Africa. Let's save our motherland. Come save our motherland. Assemble, assemble, assemble Africa. Let's save our Africa. Come save our Africa. Assemble, assemble, assemble Africa. Let's save our motherland. Come save our motherland. ndoka mukakanetsa kambo kakaka Zambeni Africa asfarike inoka zemuno mu Africa culture month Africa Day at 25 May ndo dzacho dzichinetsa kadzo ndakazotomuka ndasangana neshamwari yangu is the late Sanchez, Fred Sanchez airowa base ndazosangana naye kustudio yaya yana Clancy yana mbiri kwaitwa yanga rehearsal studios saka ndasangana ikoko ayo wadini taita band kati ndina masongs akawanda zvanzi aiwa unoramba uchicreata mumasongs as we go along asiwo tongoti song yako iyo iri popular iyo toita mumoma cover versions asanga ndakotongotora idea iyo panguva imwe chete pamba nemurume ainzi Abisha ndiangofariro zvangatichiita akabva atoti naitibva tatounganidza band paband rinopambana neozembe akarwara kukompanise
uyo iya anombotaura uyu Mangena anga aripo futi Gcina Muzi uyu Mangena anga aripo as a vocalist as well panga pa keyboard panga pana Chamunorwa anga aripo ma keyboards pa ma drums panga pane Masimba band Rakumuka Varotanga futi patime taimya concentrate pa kunyora kuita mama reggae cover versions. Saka taimba a lot of reggae music. Taitonzi the Soul Rebels. Atautombozi Mateo anga botonzi apa amboto straight kana kuti tangata kuita zviita mama cover versions akanyanya. Zvakanyanya. Plus masangana masters. Apa pai netsa ipapo. But painakits ndakadzisa zvakawanda ipapo nokuti inasana mboshanda neband serious asi apa takada kudzisa zvakawanda kuti ndinonzi maharmonies chaizvo kuti unogona kufana kuimba zvinowirirana nevamwe mufana kuwirirana neband kuti muruziva kuti pakadai even pakaitika mistake muri pastage paipa munofana kucommunicata sei Wakuna watu muzadi paitika mistake mutogona kuita chimwe chune ipapo sistyle but manzini tese urambe chendra mbili mato communicate munhu atozona kuti apa chamurongo wadona saka over todzokera mbili but azvioneke zviri kuendera mbili saka nekufamba kwenguva manje ndakazoti ano ndanda kunyora futi manzi yangu ndakunyora manzi saka ndakanda ane confidence yekuti manje ndakwanisa kuita uchi mashows angu samateo matches fund makazoita here ndakaita neband iroro panga pasi band akazoya after after saka a few months after mama record mama kutodioko saka ndo pandada kunzwa ipapo kuti makaita nani ipapo with band papasina right panga pane ma back tracks CD and then instruments yakatorekodwa kudara saka wangozoisa ma vocals chiti saka zvanga panga pantu vanhu vangotione zvinangwa zvavo nozemba akazopfuura akazoitawo gospel uyu Gcina Muzi ndokazobudisa tombofara paya iniwo ndopanga ndakutoshandawo ndakutoitawo mamwe masongs ndatoshanda on the next project next album yangu yakazobudisa Washaye ndegore ripi 97 manje yainzi chi Washaye otodaro gari to 96 in 97 97 zvaitika manje panguva yatakaita maalbums aya waiti ukabudisa kana album ka unfortunately paingozobuda one song ndaita popular ndizvozvo pane dzipi dzimwe dziripo pane aripo chete pane a moment away apane dzimwe dzangosiyana siyana right imwe musambo wenyu ipapo pane nyaya nekuti ini ndaiedza kubatanidza maelements akasiyana siyana kuti ndibatowo in audience iri yakatambanuka saka yandakati foundation yemusic yangu ijazz asi inopinza manje ma-elements ma-rhythms nema-melodies emuafrica chimwe chinhu chandaisimbisira ndechekubudisa mutauro wedu weshona uri intonation yacho kana kuti masounds acho ari chaiwo ukaona kuimba shona kwangu usina vakawanda vambofunga kuti hanzi chinozi nokuti vainzwa music asi mukanyatsoteerera shona yacho yaibuda iri shona yemarundorokwati chaichai saka pekutanga ndozvandaingwarira izvo ndada kubudisa shona iri nyore kunzwisisa uye inonakidzawo zvakare right apa ndafara mukoma Mateo kuti unoziva munhu kana une chinhu chako chaunenge uchida kuteera chero pakauya zvimwe zvinhu haufa wakabuda mutrack yaunenge uinaye matauro emimi kuti masoul rebels vanga vaikwairwa macover versions erege but imimi hamuna kukwanisa kana kurekodha erege iyoyo mangoramba mune musambo wenyu zvakadaro
pane rekamukerege mukati makamborekoda kerege hazvidi hope mukateerera paalbum yekutanga yanga yakarerekera kurege nekuda kwekuti makashanda netimu iri ndakazoita futi 1999 pabridging the gap campaign yanga iri national arts national arts vanga vachiita campaign yanga iri competition in fact yanga ichiti iri kubatsira artists against poverty yaibatsira maartists kuti vazowanawo gwara rekuti vazopindawo music saka ndakaona chiri chinango chakanaka saka ndakashandisawo iyo song iyoyo pabridging the gap ndakazoshandisawo futi inonzi Utopia imwe ndakamboshanda naAlice Mtwale pakutanga saka ndo pandakashandisa rege ndakashandisa rege but otherwise maamune wenyu musambo wamaidzingira nawo irino wangu ndakazongoti afro soul nekuti kuti ndipe zita chairo zvinonetsa aiwa zvinowanika so makaita madamba refu mangani ndakaita 8 albums right ngatitange amuchiri kutondera rekutanga ndiro ranga rikanzi Ray of Hope rina Watoda Rugari rechipiri aripo chete ndiregora repiri rekutanga 96 aripo chete 97 kozoita Asambe Africa ndo 98 99 there kozoita rinozi Ngoma Mafaro Ngoma Mafaro mai ndakaita ndiri kuKenya kozoita ingari collection imamati masongs abadha ndakazomixa chiwedzero mamwe matsva number 5 then kozoita another level yandakazoita na makanzwa sei muri kuwanzwa kamukoma Matthew Kaunda ndo chimwe chikwata chadiki chakambowanawo mukana zvekare wekunomira pagungano guru reHaifa Mateo and Friends. Mukoma naimi regai tinzwa pakuti vachirondedzera mukoma Mateo kuti zvakafamba sei kunge vachinomira ipapo wezve vakanzwa sei. Asambe Africa yakafadza vanhu vakawanda saka takabva tasanganawo vaitungamirira Haifa yacho Mr. Bagoro saka vakati vakafarirawo zvanga tichiita tana Willow Mtite saka vakabva vati imimi eza tantiriyo chidiko time vangwane jinja nemadzi saka vakabva vati isitoa kupa ichi eseti yenyu yamotowana vanhu vachitoenda paHaifa kuti tikuenda kupa seti yena Mateo and Friends saka takabva tapuwa seti yedu ipapo apa tichiitawochi tanga tava nerepertoire kana kuti music yedu yakawanda yanga ichingoficha Mateo and Friends chete saka ipapo takaitawo mukana wekuti Willow Mtite, Patience Musa, the other 4 kureva na James Buzuzi, Walter Paradza, Masimba na Fred Sanchez wanga uchificho hivi. So yanga yakamira sei experience yenyu papo paHaifa papo makazvitambira sei makanzwa sei sezvo ndambotaura zvezvo vanhu vakafara I think zvinenge zvinyatso kusimbiswa nevakanzwa vacho kuti ini chakandifadza chikurusa ndechekuti mai vangu vangu varipo vakauyo makavauzoretigokouyai kuenda neminasi zvandanda kuti ndada kuvaprova wrong kuti aiwa gwara iri rakanaka as long as rikatsigirwo rinobudirira saka vakauya vakafara zvokuti ende handikanganwi musi iwoyo muchembere vachiona muchiita twenyu neshamwari dzenyu zvakavabata sei vazhinji vanochembedza vanzodoridza misodzika vakafara kana kwese kwanga uchingoenda vanga vangotaura izvo kuti mwana wangu mwana wangu iyeyu nekuti ndakanzwawo kuti zvechokwadi kwese kumbofamba vanoita netsoka kuya kwese kuyawo
nekushanda nesimba kwekwe finally panga pane chimwe chuno utodaro kare yeah tanga watosangana nayo first. Yes. Ndakafara. National FM. Ay. National FM. Ribati. Tulipa mpepe. Tulipa mpela. Semnye. Tiba mpela. Ndife amodzi. Ribati. Turi pabodzi. Ilangwe. Tiri wabodziwo. Turi antomwe. National FM, the whole nation on one station. tavanzwa paka vachitsanangura zvekusangana kwavo kana Willom Tight. Regaiti nzoti zvakasangana seko na Willom Tight. Willom ndakasangana naye kumanzvimbo ndaita marehearsals pandakaintroduced na Fred Sanchez anambotaura weBase uyu. Pane nzvimbo akasudio kachikari padhuze nepaNASA building paya. Parikari kuseri kumabuildings acho. Kachiripo? Handizive makore para ndifoti kachiripo. Asi ipapo ndo pandakasangana nawo nekuti pane iwo ngori pane agency, talent agency yangainzi Nexus. Iye na Patience Musa vanga vari members of that talent agency. Saka nangu ndo ipapo ndichida kuti ndiwano vanhu vanondibatsira. Ndagara ndichingoda kuintroduce new talent. Kubatsirana nevamwe semunhu akambofambawo negwarero. Saka ndandine chido yekuti ndinotsvagawo vamwe vanenge vachitsvagawo gwara sezvo ngandai ndichingoitawo. Saka ndangoenda kune aitungamirira thing yacho Nexus Talent Agency ainzi Edgar Langevard. Saka ndiye akazonditi anintroduce kuna Willom na Patience Musa. Saka ndibva ndotangawo kutoshanda nawo. In fact, Willom ndiye ndakatanga kushanda naye. Saka inini pamakatanga kuengage na Willom. Willom akazvitambira sei? Because uyo angosvika kuti this is Mateo. Makaengage sei na Willom? Uyu amuzive kwa matanga tomuona nasi. Idine yangu semunhu anga ambobvawo sebackground yandakutaurira ika. Handina kuzviti pamwe ini ndatova muline kudhara saka ndotarisira vamwani pasi. Ndaivomuonawo seshamwari yangu. Umwe ari kufambawo negwara kuda kubudirawo mumhanzi. Saka ndangomuonawo semunhu senuwo. Zvanga ndiri pakutanga paya. Ndikangoti ngatimboedze kumboshanda tese. Saka Willom ndiye ndakatanga kushanda naye paalbum yangu yechipiri. Willom pekutanga anga achingoita machance, marege chance aya. Pekutanga asina kuti ndinoimba. Aitoti handikwanise kuimba. Ndikati aiwa. Kana watombowa an artist zviripo mukati. Yes. Saka pa first album yandakashanda naye aita achityira. Makamutangira papi? Kushanda naye papi? Pane imwe song album ripi? Yandachita kuti aripo chete. Ndo paakapia. But aripo chete yanga iri gore ripi? 97. Ndo paakapia papo. Ndo paakapia. Pasong ipi? Enzi Dori. Yaimba chitichi? Usandisiyewo. Yati Dori. Zvaitowo iye manje akupinde pa. Yakangopinda chiko chanta. Then pane imwe song inonzi Mabiko. Yatakaitawo futi. Iye aimbawo futi. Ndo paakatanga
kuexperimenta nekuimba manje nekuti vamba nemachansi echishona ngatichiita ipapo kuti dati uyahande nhasi akuda mwanowa uyahande mabiko sekuru mabiko hambuya mabiko hanzvadzi saka William zvishoma nezvishoma anga akupindawo kuruvu yekuimba akazobvaona mukana chaiwo kuimba pa3rd album manje pane ndiri pano ndofunga makambeinzwawo ndiri pano yes saka ipapo ndo patakabatsirana kuti azonyatsokutora the lead yekuimba ipapa and zviri pachena kuti akanyatsoita basa rakanakisisa zvamagara makamudza zvekuti muimbi zvirimo saka nazvino pakazobuda ese akazobudisa zvese zvanga zvapachena kuti muimbi chaiche ane unyanzvi uye anokwanisa handitika mataura William Taita right regeti nzapa ndakazita mugore ra 2016 iyi nhoroondo iyi mukoma Matthew Kaunda ndakatara nawo svondo rapfuura saka pesa pavanga vasingawanike asi William Taita ndakataura naye apa mugore ra 2016 ndofunga kuti pane makore mangano svika nhasi uno 2016 pandakataura naWilliam Taita regeti munzo William Taita achipinda mudariro William Taita ndovezvibanonzi Wilbrod Mponda ndakaonekwa nana Mateo nomwanzi Babadi producer waMateo muJerman so Babadi namo so Mateo, look at that guy, you need somebody like that but music iyo arikundiona paTV mtare vanobata nhamba dzedu nepatinowanika mutown kona chakuti what atatobva kuTV tatogara zvedu kustudio ndikuona Mateo ari kupinda nani naimwe murungu Babadi wache atoti Mateo ndokazi mudhara redu iri otoda rugare tusumuka timumhoresana papa zvanzi no William Matthew Kaunda apa anga angatsikisa otoda rugare ndo yanga atsikisa iyo that was album ranga richikutonetsa richikutotenderera zvikazona ari kusvika kwauri kwandiri zvikatakuona paTV andakona paTV style yako pane zvatikuda mustyle mako ndati makoma kadai taurai nava inini nditoro kuNexus Talent Agency vanochajwa pai nzaaizitodai wachajana zvandonzi musi wakati tikuya tokupika ndoenda kustudio kuGlennon osvika kustudio kwekwe taita song 1 enzi Mabiko tapedza Mabiko vataita chii taita washa ei song yako yekutanga naMatthew Kaunda enzi Mabiko yaindoti yaiti Mabiko ayoza yeyo nguva yatanga tamirira tanga tafane zhara touya yeyo nguva yatanga tamirira tanga tafane zhara touya zvima heavy voices ndisana wilo mayoya abari yamanginde abari yamaheu aviswere mda saka ipapo Matthew Kaunda group reference ipapo angasatane group saka papa nani vamwe vamaminako
ipapo akanga ari Matthew Kaunda ari ega and then vho wandidaidza vataita iyoyo mabiko newasha yei ndova kuma-instruments kwaikuitira ma-instruments nga ma-instruments apa taishandisa manje nigrini Cubase panga kaprogram mujerumani uyu inge uri vanhu vaive kuti for 35 years vari kugerman vanga vari neband vachishanda as a band for 35 years as a band vakatanga vachiri boys band vakuma 35 years kudaro vati mana takurawo mana ngatichitange umwe upenyu saka umwe akaenda kwakaenda umwe akaenda kwakaenda baba adhivho aya kuno kuZimbabwe zvemadevelopment iko akamahospital nemabridge nei zvaitwa negermamaprojects aya saka ndiye aiita izvozvo so because he was a musician and very musical and a producer he brought a studio vaine studio kuno saka the first artist waishanda naye ndiMateo saka ashanda naMateo kudaro manje ndiye programa zvese nekuridza zvinoda kuridzwa bose neCubase unogona kana tichirekodha marekodhero acho bass unogona kuribairira woridza kana kuisa madrums live zvimwe zvinokwanisa kuzita live zvimwe ndo zvaunoridza nepakeyboard pake kwatara kwati second song yanga iripi second song yatakaita ipapo was washayei pataita washayei ndo patakati masongs abuda yaakurira paredio manje zvinhu zvaakutonakidza right masongs abuda aakurira paredio Matthew tight ndekekutanga kako kunzwa music yako voice rako rakunzwikwa national county international zvakakubata sei muzoti ndainzwe umati voice rangu pandinorova mahigh pitch aya ndonzwa voice ramai wangu pawaindidaidza ndiri mupfana zvezvokuti lese mama wachikudaidza amai wako wachikudaidza kuti anenge ndonzifungisa rangu ndonzifungai Wilbrod Mponda sarangu reshona fungai saka kwanzwa mama wachiti funge atoni kandainzwa kana munhu wangu achindidaidza so ndakakanzwa muvoice rangu pandakatanga kurova mahigh notes so ndainzwa kuti I hear like my mother calling me from the voice andizika ende zvinhu zvokuti zvisho hana inotorova unonzwa hana kakurova wezvi zvokufadza wakukwanisa kutozvinzwa kuti ndozvoita voice rangu kuzvinzwa kazhinji kashoma kutonzwa kuti zvishowa ndini naika kana pane pada kugadziriswa wega wako kutakakugadziriswa kuti apo dai ndagadzirisa ndichidai apo saka yakabuda kari kasingle yakabuda iri album but ndaifitwa on 2 songs alright album renzi kana uchimutondera kwakuseri harisi washa here unofanira iri washa here nanditika National FM thermometer inomezha temperature yepuresha hemeni katatu Zimbabwe yese yabvunzwa munhu wese uri kufara here vakati hemeni katatu munhu wese ati hemeni katatu National FM chimuti hemeni katatu vanotamba muri kutamba vanomwa muri kumwa kusvika kwaedza hemeni katatu I'm name Fruitman lyrical magician Baba Lily Kili Donna big up National FM magic iwo manje zvinhu zvatanga manje kudai fatati 95 96 ndo patiri Mateo 100 97 tiri kuita futi izvozvo Mateo Zimjam ndiri kuipusha ndinayo Mateo tiri kungopota tichienda kumarecordings taakutoita futi zvimwe zvakafanana Impressions of Africa mamwe masalbum ataita koko angaina ana if you know ihawe lesizwe vesana Sugar wewe nana a lot of artists mataizombosangananiswa kustudio koko kwacho kwababadi kwataishanda naMateo taizosangana maartist hobo toita rimwe project yanzi Impressions of Africa so the first one enge ngori nemachanti taingota machanti very African so the second one zvikanzi ngatiite theme yeAfrican romance sapa second one ndoyo yamanje 97 tikuita iyoyo Impressions of Africa volume 2 ndopandakaita song yenonzi ndiri pano ndopatakaita pamwe hacha malove songs ese because yanzi African romance vataita masongs aya anga ari African but ari erudo vaiswa on Impressions of Africa here tiri kudaro ndopakabva pashandwa tiri kushanda futi ana asamba Africa nanani mamwe masongs aya tikuda zvikanzi naproducer iwe William unaika masongs amagadzira muri Mateo iwo naMateo magadzira ndiri pano pamwe hacha pane imwe yanzi Petros yaimba chirungu chaunodungamidza iwe Petros itachivanhu yanzi itachivanhu ye ese masongs aya una maita mahits kwemugadzira iband
urikuda kumirira kuti Santa Claus wauya wakuridzire mabhero munzeve nguva yakwana. nguva yakwana. This is your time cha. Zvishana Mateo takatora toita sei ngatigadzire band rinonzi Mateo and Friends. Saka isusu kwedu ku Nexus kwaiva futi nevanhu wobhoka vari mudatabase. Saka tikuda one musikana. Akati no ku Nexus tinaye musikana anonzi Patience Musa. She's out of this world musikana. Topakatora Peshi. Vataenda kustudio inini Peshi Mateo. Vatatotanga inonzi Mateo and Friends. Vatanga vatorekodha naSamba Africa vaya nini. Hepano TV voice kanonzwika panana Samba Africa. Patience Musa. Kana pamwe hacha kana chii Patience Musa. Right. Zimjem manje ndakutoita ndichisuduruka manje. Ndikada kumanaka ininika. Ini ndapanenge paringi. Ndakuda kuti kwinyei. Kwinyira mama kaita endi ayo but ndada kuti kwinyei mbichana. Ini toona nawarume. Shukwati takasiyana mune zvakanaka nana Edgar nevamwe wangu vese. Fandaenda ku Mateo and Friends. Vatatanga Mateo and Friends vatari recorder. Yanga yagore ripiro Mateo and Friends. 97 akunopera ndo patiri kupedzisa kugadzira zvino 98 ravarabuda album. Richibuda 98 vatatoenda pa iwo chirogara kumba. Ndiko kumba kwekwe. Zvabuda manje 98. Matthew Kaunda chigara kupi? Matthew agara ku Maberine. Zvabuda manje yatanga manje newspaper, TV, radio zvese munhu wese akuzviona. Saka kuti ukangobuda ndikuona pa TV. Ndikoti muri kunikirima. Ndikoti. Ndikati no, nyaya iri pano. Apa ndatarora mai vagere varipo. Ndakarora 94. Ndikati no, mai mfanaka nyaya iri pano ka. Singati mbotami unomutafara. Tibvise kujairirwa. Vanenge vada kuziva nenyaya yedu ngavaverengawo pabepa vaonawo pa TV nekunzwa pa radio. Wakosha tu. Vanosa. Asi waudzwi nana umali pa radio. Stimbogara kaupenyu kedu takati zinaduka. Saka ndakabva kutafara ezvo ndabuda mutafara for 4 years. Ndambonogara Wakatafara gore 98 year. And ndabuda 2000. 98 chabuda ka? 99 tuku ndakushanda ndiroda wangu kumareserve. Pamusoro peizvi zviri kuitika izvi. 99 wachakunotopera ipapo abva ndati ini ndabuda. Mama akumaje. Fandaina unogara kunonzi kubudiriro foko. Kusina anondiziva indizirawo pa TV. Hapana zvazvo kuti takakura naye tozivana izvi zvazvichaizvo. Ndagara kwako zvisho for 4 years. Totomuona nanhasi vanofanira ndiro kubudiriro ndiro kumufakosi no I stayed there ndakagara zvakanaka seri kunavanhu ikoko kuenda vanhu ikoko muri family. Muri musha wedu watisingaoneko kwatinogara kubudiriro kwedu kwatinogara tisingawanike. Ndikwedu. Totokuda. Asi mimi nangu ndiro mabvu kutafara ndo kwedu kutafara. Stay in old Tafara. Saka ndagara 4 years ikoko ndiri kubudiriro ndichimbodzinga kujairirwa. Chizodzoka after 4 years 2004. Ndichidzoka kutafara up to now. Chakada kudzoka kutafara chii? Ndakwanisa kudaira vanhu vakandibvunza manje. Saka kubudiriro muri yese yakabva wakabhatwa nemuri yese. Ndadzoka nemuri yese kutafara. Because apa gaya ndichangotanga kubuda muTV ukanzi ndakona pa TV. Apafambike. But panapita 4 years ndakagona kudaira kuti munhu akanditi ndakona pa TV. Kana kati somo yako yakapenga ndinongogona kuti aiwa ndimi makapenga. Aiwa ndinotenda tagona mai kuti vanhu vanhu mai. So yeah, and then I came back home 2004. Kubvira ipapo project was iyo Mateo and Friends tapedza kuita Mateo and Friends pakabva panzi ndogore ripi ndo ya 98 iyoyo. Saka tikati ndo ranga album rechingani ndandambo feature on his second album ranga rari chithiri rake. Saka zvakabva zvaitika baba D vakabva wabva kuno kuZimbabwe vaenda kuKenya. Vaenda kuKenya nguva yekurekodha futi fourth album yaMateo yekuti tinge tiri Mateo and Friends our second album yakabva yakwana. Vatanzi uyai kuKenya. But nguva yatakanzi uyai kuKenya manje that was 2000 ndopa pabuda album rangu rinonzi ndiroda wangu kumareserve riya. Ndiroda wangu kumareserve. Ndiroda wangu kumareserve wakariita nani? Ndega. Asi Patience Musa anga aripo futi. Ndiyakadaira pa Maria Warorwa. Pandinoda wangu kumareserve pacho voice rese ramunonzwa rechidzimai rere kana nyoka inyoka mavoices amunonzwa ese echidzimai. Right. Mateo wakabva wasiyana nese.
Mateo ndichiburutsa album rangu ndoda kungo kuma reserve ndakabva ndaonekwawo mune zvakanaka ndikati mukomachi ini ndatangawo musha wangu musha unenge wapenyawo ini mukoma ndakumbota se ambobata ndiri ndega ya zvakanga zvisina kunyazomira mushe nekuti zvakasanganisira kuti nguva iyoyo ndonguva yakaenda baba D kuKenya saka taidiwa kuti tinorekodhe tiri vatatu inini naPatience naiye Mateo. Patience anga akuridza the other four a jazz group iye Sanchez James na Conrad vanga vane group rainzi the other four rairidza jazz ini ndatangawo Tight Family. So the other four inge toro busy chita mabasa ayo inini as Tight Family tatori busy saka kuti ndisiye Mateo amira ane akamira arego ari Mateo saka kuti isusu tisiye zvataita ini naPatience tiende kuKenya kunorekodha album zvinenge zvisati wosiya munda uchirarira wosiya munda uchirarira umbonosakura pandinozodzoka kandizvo zvakamira mazvona saka isi takabva kuti ano mukoma imimi endai munoita sei muita project and we were so excited because ipapo futi hani muri kuona tese tanga tisatakwira ndege nguva yacho ngotori mukana wekuti first time kukwirawo ndege kuenda kuKenya regional also zvoti taioneka excitement kekuti asi ndege ndondodya ndege hatisi nemabasa akatitarisa kuti zvindege ngazvigare zvishwa we remained naPatience mukoma vaenda album ravo I think ndora wakapesera kuita iroro ava vakazoita rimwe naendinai vakanoita kuoranzi bandori nesong inonzi bande if ever heard song ndaneta kutsunya nebande inonzi bande so I'm forgetting which song album ravanoriti but pane song andinoda inonzi bande I like that song but anyway vakanoita iroro kuKenya vakadzoka isu kunoku isusu tiri kutongoenderera mberi nemabasa edu tichidaro mukoma wachidzokawo album ravo richibuda isingodaro ndopo kuti munhu esanga akungomira nemusha wake asi ukama hwenyu wanga wakangonaka ukama wedu wakaisvonaka kana nanhasi wakaropafadzwa ende wakanaka tine ushamwari hwakanaka namukoma wangu we visit each other ndinovhisitira kumba ivo vanondivhisitira tinotaura panhanembozha mali Mateo anondidzora ndangariro ngaadzokere mustudio inonzi Munyaradzi Muzarabani ndiri kwaChawarura 1999 ndaitoona kuti ndagara here pedyo neTV kuitira kuti ndione zomugidho yaitoti ikasaraidzwa iyo asambe Africa neyadisability yaitoti nhasi yaibohwa ndimukoma Christopher aitamukandi napaston rijapa saka umboni wakadzima chipo ichi ngavadzoke mundima kani vakabva nekure zvichirema maikana vaite panyulenza Kenya ungalukana kuti ndipfuurire nekuimba panga patoona opportunity yekuti tiende nana Belombati unfortunately zvakatanga sei dozvo zvakatanga sei ndibaba D baba D ndanga nebasa rakeo akabva ikoko kunoshandira kuKenya saka umana kuno kuenda tusuwa kuti zvoita zvemusic saka ndandajera kushanda nemi imbouyai saka varotengera matickets varotoflya saka makaenda muri wangani ndamenda ndiri ndega saka takaita mukana wekuti takabva tatoshanda tese tikaita masongs akanakidza zvokuti and unfortunately ialbum iya haina kunyatsokuzomaketwa chaizvo yanga ine nziyo dzipi dzamaifungidzira makatarisira kuti ine Bantu Village ine handinoda kuzoita izvi nezvo handinoda kuti ndizoita imovision yemazuva ano
inonzi Wonai, I love song iyoyo. Ine Bantu Village, ine Bandi. Haina masongs anonakidza. Handitika. Bandi maitaura kuti Bandi. Iri kutaura nezve time ndakainyora iyo ndaifunga nezve paitaura nezve ASAP. Kunzanzi sunga idzisimbe. Saka ndakabva ndafunga nyaya yekuti munhu ari kusunga bandi angasunga zvakadini. Saka anogona kuzoti apa mandisunga zvakanyanya ndorerutsirewo ndisunungurewo. okay. Saka ko Bantu Village. Bantu Village ndaifunga nezve marudzi akasiyana siyana ari muno muAfrica kubva paequator paya tichidzika kudayo. Ndivari kunzi the Bantu people. Mukanzwa mutauro chaiwo mutauro ine tumwe mawords akada kufanana. For instance, like Asambe paChiswahili. Asambe means to go, kuenda, and it kunchi ndevele asambeni. Inotaura the same thing futi. And it ndo chikonzero ndakazoshandisa kuti Asambe Africa. Saka ndiyo idea mucheteri pa song iyoyo as well, pa Bantu Village, yekuti iri kubatanidza, ndakaimba hangu nechirungu asi iri kubatanidza zvinoitika munhoroondo yevanhu vari kugara muSouthern Africa, vari kunzi the Bantu people. Okay. Right. Makatora nguva yakareba zvakadii muri kuKenya? Ndakaita 2 weeks. Handitika. But taifanira kurekodha masongs 6 mu 2 weeks idzodzo. Saka makazodzoka kuno Badi makavasiya vari ikwepo vachiendera mberi nebasa ravo. Your experience ku foreign land makanzwa sei? Ndakanakidzwa. Chimwe chinondisirisa chete nezve kuenda kuKenya pane zvakazoitika ndofunga about 2 years later ndabva ikoko. Ndofunga makambonzwa nezve anzi magandanga akabva kuSomalia akasvika achinopfura vanhu paimwe complex iripo, so a shopping complex. Ndo complex yandimwe yandinoyeuka ndakatombosvika iyoyo. Saka pandakazozvinzwa kuti anzi pakaitika zvinhu zvakadaro ndakati mana zvakandirwadza isiri izvozvo. Kuti saka nzvimbo iye pandakasvika ndo pakaitika izvo kuti unongotya kuti ive zvakaitika nguva yandakasvika Mwari ane muitiro anoita zvinhu zvavo. But unongotofunga kuti kana iwo wakasangana nazvo futi ataura henyu zvorwadza nekuti zvinobata. hatingamboti ndiMwari nekuti Mwari anoda munhu wese. Mwari uyo anenge asati. Nini bandi ranisunja ndoka mkoma Mateo kawa muri kunzwa pamalatire kari gendu kwa paidzire kanonziko Bantu. A Bantu Village. Tinzwa pano pakuti vadzoka kubva kuKenya chii chakazoitika? Ndopandakazoita pana Waenda paya. Waenda yemaida dzerudo. Waenda yakabva panyaya yerudo.
yekuti muchinda anenge ane musikana wake waanoda naye vantu vane urungu hwekuti anoda kuti utosvika pakuno muroora wotochata naye asi nekuda kweshamwari yake manje inogara mukanzvimbo kanonzi kudenda uku kana wakuenda kwabhora uku pane kamukanzvimbo kanonzi denda uku wakuna nashamvari kudai ya shamwari iyo manje ndinozotorera uyu musikana wake manje saka vanga kuti aenda musikana wayo andisiyo akudemba manje okay aiwa pari kusika ipa right mkoma Mateo mashows kunoku neband renyu ranga rakunzichi Mateo and Friends apa nangoita kuti mafriends kuitira kuti pave nemukana ungoshanda nemunhu wese aingouya ipa vaikwanisa ngopinda ipapo sezvakangoitika paSambia Africa ndakashanda nemakawanda anditika takatozoita imwe project yainzi Impressions of Africa ine collection of ma-love songs pozoita imwe nema-African chants paSambia Africa makashanda nani wamwe muchirutonderayo pana Miriam Mandipira ndiye umwe ari kuimba pana pamacha namamwe songs akawanda ari kuti Miriam Mandipira the last time ndakanzwa ari kuSouth Africa pana Razika aita poetry wilo angaripo ndio pane ndiri pano pana Patience Musa pana Natamsang avakawanda change angaripo kuti change angaripo asana noyonga buda avana noyonga sisi ngosisipo vakawanda vangoripo nditika right ndapi mamwe matambudziko ndizvo muchiri kurangarira imimi izvo makambosangana maencounters muchiita mashows enyu koko muchiri kurangarira kuti apapa ndakarwadziwa ndakabatikana kuti hazvina zvinofamba zvakanaka kondi pashow yakati pane zvakati zvakavhiringidzika mashows akawanda asi imwe inokurumidza kuuya ndeya 99 patakaimboitwa kuti tive ma-curtain raisers for Brenda Fassie achibva kuSouth uku anga chinoridzira kuti anga pekutanga akanzanzi ari kuenda kuNational Sports Center asi tasvika ikokoko hamene chinhu chakaitikawo maspika bvatsva ese anga aripo achida kuti PA yacho yesu yakabva yatsva vanhu vakakutanga kukomplaina asi lisinei uyu promoter wacho akabva akurumidza kuti ano show ichaitwa mangwana ku 7 miles saka taifanira kutozoenda futi ku 7 miles patapate vanhu vanga vapinda nemafanza vanhu vakatopinda saka vanganzi vanouya nematikets avo zvekare votozouya kuti 7 miles the next day vacho saka isitangoti ndozvatosarudzwa sakuti asi takutoendewo ikoko saka tasvika ku 7 miles kuya taitawo seti yedu isusu taplaya paipindawo vamwe vapedza saka pangafanira kupinda sisi ava Brenda Fassie manje hamina kuti chii chakaitikawo ndikanzwa kuti hanza vazokwanisa saka manje isi toiterekanzanzi imimi Mateo and Friends kutokumbira kuti mudzokororo futi seti yenyu zvekare aiwa vanga vagara vanga ri kudhakwa Brenda Fassie anga ari kudhakwa ake madrugs vanga vabatwa zvikanzi havachakwanisa apa ndiye main ndiyo main act saka zvakatibata manje kati asi zvakatozvifadzawo ano isusu anzi ina promoter iti kubhadhara futi the same amount kati hapana chakaipa basa ngarirowa tapinda saka mutakazozvisotiwo seba takatozonzwa kuti anzi vakazomubatsirawo nekumupawo sisava Brenda kupa zvavo tutu kadzike yavo vasvuta bva vaita sei vakazopika manzi ya but ndakaororwa sisi vaimba zvino it was an experience kuimba nevanhu vakuru kudaro and ndoimwe first time ndakaona vachiimba vachibva muvanhu vanhu vari kutarisa kuti vari kunzwa kuti volindlina enana ndikushaya kuti munhu ari kupi ari kubva mucrowd mune remote
azoona achijamba pastage manje kubva ipapo non-stop ndakati massive respect sisi vaimba vangowanewo nyedza tese tine nyaya dzedu asi pabasa ravo pane imwe ndofunga munoiziva imwe pamwacha chii chachatika pamwacha moza ndaiteerera mumhanzi yedu especially mumutauro wedu kuti kana achiti malove songs ndichitarisa papazera kuti kakawanda tinoteerera api saka ndaidawo kuti ndimboitawo version kanoitawo imwe musambo unogonawo kuzoti kana even across the border vanogona kuteerera vachinzwa mutauro wedu saka tinoita isu kana tikanzwa salifcate ari kuimba nemutauro wake asi totofarira kuti munhu uyu nokuda kwekuti maimbiro aita uye nequality yeproduction yacho tiri kuappreciata kuti zvosva munhu aimbapa handiti saka ndagara ndine pfungwa iyo yekuti tikagona kutora kapfungwa ikakaka uye ndofunga kuti munhu ari kuimba mukateerera mhanzi yangu yakakawanda ndinowanzo kufunga ndozvisa imi munzvimbo yemunhu kwandiri kunyora pacho kuti kana ari kuimba kuti pamwacho ndiani ndofunga mukomana ati kurei zvake ari kumaruva uko marusevha uko ari kudawa nemusikana wake pamwe mufudzi wemombe anowanzo kuona musikana wake kana vakutenda mombe dzavo vakuenda unozitenda kumusha uko ubva uona nemusikana wake uya kuti wotaura handiti saka kapicture ikakako manje ndokanga ndinako kuti woburisai love song pane zvinhu zviri simple wotora pamwacha kana makamubvasvika panoita sei pamwacha pane bvuti rakanaka so asi panoita sei bvuti pane nuwirira saka tomotaridza kusimba kukaita rudo rwacho kuti pasinei nemamiriro ave ezvinhu vanokwanisa kutaridzana rudo rwakanaka ruri simple asi ruri strong pamwacha ipapo handiti I remember pandakanyora song iyoyo taita first thing chorus yacho first stanza yacho one of vasikana vangu vachiita mabacking vocals kati imi zvamurikuimba papa hazisi kuva suggestive here kuti mukutaura zvekunoti kuti kunosangana nemusikana pamhacha pamwe vanhu vazofunga zviserizvo ndikati aiwa nditeerera second verse yacho that's why pasecond verse kuti ndinoda kukuona ndinoda kutaura newe kuti munhu azive chinango chekunosangana nemunhu pamwacha saka it's just a simple idea kuti vanhu vari kudanana vari kuendawo negwara rakanaka asi vachionanawo panhu pasina zvokuti anzi vanhu vangafungira kuti vangazoita zvimwe zvinhu zvakaita hamuna kuimbira melaniera tanga tisati taonana apa 98 kai ndakazosangana 2004 uko saka apo kwangu ngoimbo ndichingoimagina zvichauya kumberi aiwa tinotenda mukoma nekutitsigira kwamaita pazuva ranasika muchirongwa chedu gamba remaza tinotenda chise mwana kutenda aiwa ndotenda imi nokundipawo mukana wekutaurawo nhoroondo yangu ndinofungawo ndataurawo zvakarurama asi vateereri vemateo and friends ngavazive kuti pane zviri kuuya uchestigwa national fm muchanzwa bata timbodaidzwa imwe show kugwanzura yanga iri ngo yanga itidaidza yanga iri year of the child I think it's something like that yanga ibatanidza vana saka vana vezvikoro vanga vadaidzwa kuzoungana kugwanzura saka sitakati nonokei manje haminopa nyaya dzetransport saka tikatopesa tozoenda kungo kwatira kuti mhanyamai tibatsira netransport yedu yana kuita zvakanaka chii
vawatipo transport ranosvika chi kugwanzura kuya kuya saka takati nonoke kunonoka kwataita kuya manje kwanga towana deputy minister ari kutotaura chi papodium vari kupa speech yavo saka vana pavangonza kuti anzi Mateo and friends vasvika Mateo and friends saka unfortunately ava minister vakazanzi chitovatomira autopa mukana saka vataita manyemu majambo kunopoda vana vaifarira asambe africa saka varasambetimomira but itakanakidzwa neimwe incident mama ndifinisa imwe incident futi apa ndichangobva kurelisa pamacha apa ndandine makaseti anandatipa imwe ushamwari yangu aiwanza kuenda up and down achienda kuSouth Africa saka anga ne connection na Jabuka Nyira saka anga ne ukama naye akabva amupa ikopi Asambe Africa saka pakanzwa Asambe Africa manje akafara pakazoshanya kuno kumanje ayo kuzitoma show zake kuno the first mutauro muromo akataura kunoko akataura kuti I want to see Mateo ufanalo uyavutela saka indakazoti musi ndiri kufamba mutown time iyo yanga uya kuzoita show yake muna second na Nelson Mandela ndikuzona kuti uri kutsvagokewo ndikati nani kwanza kutotsvagwanana na Jabuka Nyira ari kuda kuti anzi ufiche pashow yake handibuzvizeni handikupa ndikuti pandikufamba ndakupfuura nepaquality international manje pahotel paya ndikatoona the late Prince Tindeyo Mateo yakunoku ndotoona wakati set up interview apo Jabuka Nyira akagara apo sokoti come and join us inapa handisombotoziva kuti chichikutoita pfungwa dzenyu wamuviri apa ndiri kutya ndikutobvunda kuti ndakutonosvika ndakunziga malaisi chichi makamera ese Jabuka akutozvintoisa kuti Jabuka Nyira I am the king, this is the prince akutaura Prince Tindai auri kwandiri you are the chief takutoita interview ndakutopinda muinterviews apa ndisanombogadzirira zvikanzi naJabuka I want you to feature on the show tonight ndikati apa band rakaziripo ipapo time yomaiwa ndakavhunduka apa tikutaura kuti 10 makuseni akutaura zvokuti anzi unofanira kutofeature Manheru ndikati handina akanzi aiwa you're a musician and artist ita challenge ndakati alright ndichibva ipapo ndofunga mangu kuti muchingobuda pahotera bureni dzadzakumanya apa ndokufunga kuti kumba kuenda kumebhuraini ndikuti andoita sei apa ndofunga kuti bhendi racho ndonoonani pandaenda kustudio kuya manje kumarehearsals yawo fortunately vandoona Sanchez uya ariko manje ndikati mutauro kuti ndokutanzi show iri kutoitwa nhasi yako kuSheraton zikanzi uya right vatabatanidza vakomana manje bhendi ratovapo takutopractisa atofunga takapractisa pamacha watora rugare newashai mukati apiridzo zvinoita idzosa dzasinanyasa kubata nokuti pamacha haisi inyore batanidza vanati alright handi ini vanati apa ndofanira kupfekawo zvinge zviri nani nokuti handangopfekawo casual saka ndakatobvezienda kuflat kwemunin'ina wangu paEastleigh ndaona kuti ipotipo hembo dzinotaridzikawo zvakanaka ndakapuwa hembe paipe pangosara 1 hour ndakudinda kuti batana nevakomana kumba apa ndaitya kuti especially patazosvika paSheraton uda kuona motokari dzakawanda vanhu thousands of people there kuti matanga kurwa neana nemotikari chete
zvakazoitika zvacho manje mukati manje tautopinda ka kubackstage manje tautoonana naOliver ndipo ndakatanga kuita face to face ona namukoma Oliver manje rutointroduce kunzi ndiwo mukoma Oliver napromota wacho ndautoonana wamatraditional dance chechi vamabhenzi aripo saka jabobva abva asviko zvakanzi saka you guys I want Mateo to perform before me. Apa ini ndingo freshman. Andobotoziva kuti apa pana mukoma tu. Asingekudzi mimi. Ndinonzwa zvakanaka ipapo. Apa ndinoziva kuti apo tangoriesa zvaizvo zvongobata zve2 minutes kuti izvo yafanira kugadzirwa iri yese yafanira kuitwa mwedzi wese saka chii chaitika manje vapefuma zvakunzi new sensation Mateo and friends kuenda pastage paipiyaka makumbo asikatombwanzi kuti achiri makumbo angu iraya asina kuti vakomana ndikotanga ndikanda kutoimba ichokwadi kuti usina kupesa crowd ipo pa unenge wakuimba zviri ndaingotarisa pamusoro pavo chete bozi maiza kuti sakatakisa inini pandakazobatsirwa manje pandakatoona vakuimba mashoko akutoziva singalo ndakabva ndaita confidence manje kuti ndakatonza kuti no ndakuenda ndakaona kuti vanhu vanga vakufara ngoti amwedu uyo zvakandikurudzira ababhendi racho kuti ranga rakurova kuti kana uri kubhendi kakuzviri nani kuti hausi kufura ndokuti vanhu vese vangatarisa kuti ndizvozvo zviri kumboitika richezve saka musi wandokukanga pamizika paunosangana nezvakawanda asi musi ndokukanga asi after show nana jabu makazaramba muchicommunicata here jabu anga atondinvita kuti ndiende ikoko but inini ndagara ndiri munhu anochicago South Africa and time futi ndo paimbonzi violence ndizvozvo and kwagara unenyaya yezenophobia inopera sei ndaitya kuti uku kuno kuna anchiti kuti struggle kuti ndingotoumba band ndoenda washaye iko kunde venga visina burani washaye iko kunde venga visina ki
ke nziyo dzakanetsa dzakashungurudza kana apa national makore apindawo kanoti washa right regeti zonzwa takuda kuchinzwa manje kuti vakazomira papi chii chakazoita kuti vamire panhau dzemimhanzi pandakamira after ndaita waenda nokuti pawaenda paipa kana makazochiridza pavhidhiyo pacho pekupedzisira paibuda kunzi memory of Alfred Sanchez ndiye muchinda anaitara webhesi iyoyo wakundikurudzira kuzoita bhendi pekutanga uya uyu wakunobhoimba vane frontline kids kana muchiyuka frontline kids ndiye anga ari futi bhesi socho ndiye wakundikurudzira kuzoita kwese ikoko saka akashaya just after tabudisa thingiyo zvakandirwadza zvinoti takamuona kurwara kwese kwakazoita takatomushanyira tese tise bhendi tese nana Willow, Patience, James, nana Walter namasimba taenda nomuona kumabvuku anga achigara atakarwadziwa that was the last time ndakazomuona ari mupenyu saka takazodedicata that song kwari saka months later futi muna January 24 mai vangu bosha saka zvakandivhiringidza zvakandikanganisa nokuti at that time mai vangu vanga vari pila semunhu akatanganisa kubva pekutanga chaiko chaiko kwesuku matrials ese avakapinga so iwe pachavo ndinyaso kuona ini first hand chaizvo nekusvakila kwesika wakaita so nekuzoona kuti havasisipo zvakandivhiringidza zvokuti kuzobva ipapo soko ndasina kusimba sakura ndopumaka vamasiya zvebhendi kana simba racho ranga risisipo nokuti futi time futi same gore iroro ndo shamwari yangu futi Simon chopa ndopakavasha saka ranga riri gore rakaipa vanhu vatatu so vepamoyo panguva imwe chete saka zvakandirwadza saka handina kuzokwanisa kunyatsorecover ndakatombotorwara chaiko zvekuti ndaitomboda space chacho yekutoti ndi asi fortunately panguva iyo ndo pandakawanawo Mwari ndakasanganawo nezvapupu zvaJehovha ndopandakatanga kudzidza bhaibheri zvakawanda zvanga ndisinganzwisisi muupenyu iko kurasikirwa kwandakaita chaiko nemubereki neshamwari neupenyu chaicho in general chaiko chinango cheupenyu zvinhu zvamubvunza yakawanda anga ndinayo so ndakatanga kudzidza nezvayo kuburikidza nezvapupu izvozvo izvi kuti zvinhu zvakaona ndasingazivi saka inzwa yanga iri here kereke yemhuri kana kuti ndimakatozongotendekera kuJehovah's Witness mumhuri takakura tiri Roman Catholic but zvimwe zvere kuti pano nyapo ndizvozvo nekuti asi uku ndokwakanga kwamakazonyatsa kusimba uku yanga yakuti chechi yangu iniwo manje kuti indakuendawo kuti ndinyatso kunzwisisa inini ndo zvinokosha zvechokwadi kuti unogona kurarama upenyu hwese usingatoziva. Saka makabhabhatidzwa ikoko? Ndakabhabhatidzwa. Handitika. Aiwa, zvinofadza chose. Right, ipapo mabva manyatsokupa uya zvakanaka ipapo ndopanda ndichida kunyatsokunzwa ipapo. Vazhinji vanga vakutaura kuti no, Mateo asi kuti akuita zvechechi. Saka chechi yakupinda Jehovah's Witnesses havadi kuti aite zvemimhanzi, ndosaka muri kuona akanyura kudai izvi. Avisiri izvezvo. Moza nauye yandino respecta nauye zvapupu zvaJehovha. Munhu wese ane rusununguko rwekusaudza
kana Mwari chaicho anoda kuti munhu wese asarudze amanikidze munhu kuti ndinamati. That's why muchiona vanhu vese vachingoita zvavanenge vasarudza kuita handiti. Saka inawe kuti yo manzwisiro avanongoita pavanenge vadzidza bhaibheri paya ndiwo nechisarudzo chekuti ndoda kufamba negwara iri. Saka ini ndakanzwisisa kuti muupenyu hwese zvavo kwete musician chete asi upenyu hwese in general unotoda Mwari handiti kam. Right. Saka iko zvine zvinasi ndakwanisa kubata panapa tiri kukurukura tese Mr. Mateo. Mune tarisiro here kudzoka mudariro? Mune pfungwa dzipi neupenyu hwenyu kunyanya panhau dzemimhanzi? ini ndagara ndiri musician pamwoyo apa and handizombochinja. Music ndo second love yangu kubva pana Mwari first then music. Saka even kuchechi kwandiri tinotoimba tinoimba pamwe chete hazvichete kuti zviri commercial kuti ndotoita kuti ndakuenda pastage aiwa asi music inoplay a very big part muupenyu hwemunhu wese. Mukaona that's why iri kumachechi even kana kunamo pabasa kumabasa everywhere kuma-adverts kumachi element yemusic ndovapo. Why? Nekuti inoshanda sekurudziro and unifier expression. panapa mhuri yawo mukoma Kaunda kuti iwo vakawana here vane mhuri here mukoma Kaunda. Bwanawe National FM kungoma uchita kuti tapi National FM ndakarora ndine mudzimai akanaka chaizvo anonzi Melania Shoniwa ndokubomusha kwavo kugogwe handitika. Makasangana kupi? kuMeborine 2004 aiwa zvinofadza chose. Akatanga kuona mwari ndakaintroducwa kwaari neshamwari yangu panguva iyoyo ainzi Mishe Gunde. Ndopa ndakatanga kumuzivawo nekufamba kwenguva ndikazomuintroducewawo kune but imimi kuintroducewa kwamaitwa neshamwari yenyu kwamukuintroducewa kuti haungozivawo kuti musikana utogara naye muraini imaka wamaita dzimwe pfungwa. Aiwa hazina pomatuku zvimwe hazvibvunzwe. Years later maleta ane vana vatatu Michelle, Michael naMonique. Asi ndine mwana mukomana andakaitawo ndichiri mudiki anonzi Steven. Kumwewo kunze uko kakura seya atiwa murume handitika. Ndakamitawo ndiri mudiki ndiye jaya rangu chaichai handitika. Saka uku kuna Melania kuna vasikana vasikana nemukomana. Saka ndine 2 boys ne2 girls. Anonzi Bernard, poita Michelle ndiye second born, poita Michael, pozoita Monique. Saka tingati vesava pane hero wamukati apa panenge vachatera matsimba. Pane musikana ndiye anenge ari kurerekerai kuti Michelle anofarira zvekuimba zvanofarira. Akura sei Michelle? Michelle ane 15 ari kutena 16 manje apo. Ko amai Michelle vanokutsigira sei pavo? Mai Michelle vagara vachinditsigira. In fact umwe video yandakaita ya 2007 pandakaita na mukoma the late Andy Brown ndakaita gospel song
inonzi nditenderei. Saka vatobuda ipapo pavidhiyo yacho. Mudzimai wangu aripo ipapo. Saka agara achinditsigira hangu. Andy Brown makasangana ise? Andy Brown ndakasangana kubva kudhara. Ndakagara ndichifarira mhanzi yake, ndaitomboendawo kumashows ake. Saka ndakamboitawo chanzi kuti ndina muzi weTombofaro ya. Takamboitawo mukana wekuti ndikaenda pashow pake ndakumbira kungoimbawo. Ndiende dzamara wandiuza pandimire chaipo ipo vatonakidzwa vakati kumanipanozoshanda nini. Saka pakanombotora time pandazowana mukana 2006 pandazosangana nayo kuti manager wangu anga achishanda naye yanonzi Godfrey Mbanga ndakazondiintroduce kuna Andy Brown kati totozivana. Patazotanga kutoshanda patatorekodha album tisi rake iri kondiri rangu inini ripi ndoronza Another Level yaita akaridza zvakawanda magita production yacho yakawanda yacho ndiyakaita rimwe chunu handinayo imwe inomunakidza kuti isinazokwanisa kubuda kwake hamunazomboita kwake. Aiwa handina. Alright. Aiwa zvinofadza chaizvo. So baby, all the things I said, boy, you know I never meant. Many fights we had, so many words said that I regret. Baby, you're the one for me, loving your vibe on your head. Washaye iko kunde venga visina brani. Washaye iko kunde venga visina ki. amaroterere aiwaka yange nguva yakanaka chose kamwe kunzwa nhoroondo yegamba redu remhanzi avachiriko nkoma Mateo varogara kudomboshawo imhare dzanga dziri simbi dzebasa. Ndanzwa apa ndaona vakawanda vari kukomenda chazoti simbi dzebasa right. Vaya vanga vachikumbira nhamba dzamukoma Mateo magadzira here pekuisa nhamba pekunyora nhamba magadzira here munovabatawo kwakachena kwete kwafonera iko zvino mukawafonera ona 8 kuseni musvikaona 4 kumanini muchitaura navo
kuti vangasimudzire unoda kudzoka mugiraundi vangasimudzire sei basa ravo ava kuda sponsor angakwanise kuvabatsira uyezve kana muchida mimhanzi yavo mukwanisa kutaura navo panhamba iyoyo moenda zvekare ka payoutube Mateo Matthew Kaunda official ipapo andidza mimhanzi yavo munewana iripo ipapo asi nhare akuda kukurukura navo kuti akuda mubatsiri kuti vadzoke mudariro kunga maitapirwa nemimhanzi yavo mazuva ano muri kuishayiwa nhamba dzamukoma Mateo dzinoti 0783 241 356 0783 241 356 0783 241 356 handitika mokurukura nawo ipapo maringene nawo ka dzebasa chimbo changu kuti aiwa ka muchava nenguva yakanaka muchataura navo nekuti vada kudzoka mudariro asi zvikwanisiro tarenda riripo asi zvikwanisiro ndo njuga dzichiri dzakarema ipapa mukoma Kaunda asi vakawana anokwanisa kuvajega aiwa ndofunga nyika inodzokera pai zvekare ka pekutapirirwa nonzi Raps nomari national driver nichakusiyaka muna Felistas majengo pamwe chete ka na nemusikana